Right, muri yeZimbabwe kusara kwatikuita zvekare panopa adzira re263 pari pachenye chikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell zviri pese pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchangori wekutanga kumawana. Panapo chekuchiwana manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi tine update iyo yemurume uyo akatema mukadzi wake nedemo kusvika mukufa, kusvika musoro watsemuka. Vadikani vanhu vane mubvunzo kana kuti vashungurudzika zvakanyanya maererano nenyaya iyi kuti chii chiri kupinda vana veZimbabwe. Wiki harichapere tisina kunzwa news dzekuti Ningi auraya Ningi, kwakadai kwapondwa munhu, ndo zvazara muno munyika yedu yeZimbabwe. Zvopedzwa sei dai tichiti dai muZimbabwe makaiswa mutemo wekuti ourayiwawo, zvimwe macases aya zvimwe dai ari mashoma. So ichakuisirai video murume uyu atima mukadzi wake nedemo, vana vakatarisa, iye akabva azviurayawo, akabva azvisungirira akafa. Ende chiitiko ichi chiri kunzi chakaitika manheru vaviri ava vanenge vanga vakatorara zvazvairikana zvatongotanga zvakaitika. Hapana ari kuziva reason yakaita kuti murume uyu atime mukadzi wake azozviuraya. Dakusiyeni tiona video, wapedza kuona video zvazvorofika comment section. Much love. Tiri kuno kumuzi mukulu, ndanzwa kuti ndimi amai vemushakabvu kana kuti sekuru ndizvo. Kune vakatarira vari kuda kuziva kuti vamwe vakamirira variko kuZimbabwe varinge vachiona izvezvi, vada kungoziva kuti chii nguva iyi yakakwana sei kwamai edu. Ini zita ndiJustice Chidindi, uyu ashaika Tracy Maboy, mwana wehanzvadzi yangu. Ini ndini Rugotwe, mai vake first born yemba medu. Zvakaitika izvi zvakatishamisa, zvikatirwadza. Semushawo samai handingati hangu munhu hafi kana kuti nguva yemunhu haisviki, asi maitikirazvo kutemwa kwakaitwa, kupwanywa musoro kwakatirwadza semhuri. Asi ndotongotenda hangu Zororo Phumlani Davsi kuti isusu patai chingochema taperwa tikazi tichita sei, ivangu ari busy nepaperwork ende pane zvaishota zvakawanda. Passport yake inge expire, vana vasina mabirth, vasina madocuments, asi paprocessing yekuti mutumbu inde kumusha Zororo hainambotinetsa. Haina kutozombenge ichizomboda zvakawanda kuti zvakati zvatomboona kune mamapala kuti wedzerai pakati. Zororo yakatiitira basa iri nyore, sokuti zviri kurwadza hazvo, asi Zororo yakamira nesu kubva pekutanga. Vaiti update zvese kuti process yapapi, vangotipa kuti no within 2 to 4 days paperwork inenge yapera. Takatozongoshamisa razuva rechitatu vachiti paperwork yapera, sezvo takutozobuda chiita kuZimbabwe kubwera nhasi richiri chitatu kudai. Panyaya yese ichiitika tinoziva kuti izvezvi makuenda kunoradzika hama yenyu kana kuti mwana wenyu. Vana vachaona video ino vachava nemubvunzo kuti sekuru vaiziva here kuti chakakonzera kuti amai vedu, kana nemiwo pachenyu mava neclosure here, mava neruzivo here kunyatsoziva kuti chakazokonzera kuti mukwasha asvike pakudai chii? Zvino closure ichanetsa nekuti kana pari zvino hapana tsanangudzo. Vakanga varingori murume nemukadzi nevana vatatu vari mumba imomo. Zvakangoitika musi iwoyo vhiki rapera paserero, uri musi wechitatu ari manheru. Saka maonerero edu isusu maitika zvakaita, muzukuru wangu anga asina kutopfeka. Saka zvinenge zvakatongoitika anenge akatongorwa ari kuhope, anenge pane bhosi takaona paine piki nedemo. Saka zvinhu kupwanyika kwakaitika musoro uku nekubva mazino. Saka murume wacho mbazozvisungirira musi iwoyo razuva rera. Saka watingabvunze chai kuti chii chakaitika chaicho hapana, nokuti mai ndo wakapondwa, murume wacho akazvisungirira. Ava vana ava vaduku, mukomana mukuru ane 15 years ari kutongoti akangopepuka achinzwa noise, mai vachitopondwa. Saka ndo pakatozonga baba vada kutozopondawo nevana, ndokuzobuda kwakaita nepahwindo ane 15 years nemuduku uyu ane 10 years. Ndopakazokuvadza ushu muduku anga chiyamwa ainge aine 1 year 6 months. Saka hapana tsanangudzo tirimboripo kuti zive kuti zvakambofamba sei. Bozi vangu varingori baba nemukadzi nevana.
vana vakangovhunduka usiku vaingopepuka manenoise baba vatouraya mai. Saka pakazosvikawo manext door vanga vato brain dead, mai vanga vato brain dead, vangogomera bedzi vasingachakwanisi kuti vataure. Saka closure chanetsa nekuti hapana tsanangudzo dziripo kuti chii chakaitika. Vana tikavabvunza kuti pane zvamakamboona here zvaitika mazuva apfuura, vati hanzi hapana zvatakamboona maybe kunetsana kwavo kana kuita sei. Saka zvakangotiomera zvakadaro. Yeah, so pano mukuenda kuZimbabwe kwakutoenda nemhuri nevanaka nezvinhu zvemushakabvu. Ramangwana revana maybe mukatora mukana uno zvichida pamwe kungotaurawo rungava rubatsiro rwamungatarisire, kungava kumhuri yeZimbabwe, kungava kune vari kumusha vakamirira, uye urongwa hwamuinawo kuti vana munozodzoka navo here, unogona ngosununguka kutaura ipapo. Ya ndizvozvo, nekuti uyu mukomana mukuru anga grade 8 ende shona hanyatsonyatsogone zvakanaka. Saka kutoti anozondotanga form 2 kana form 1 kumusha zvinotonetsa, zvakutoda kuti adzoke futi kunoko. Dambudziko riripo nderekuti munhu wechikadzi like kuti vana ava tingaita sei, bhozi nechimiro chekumusha tinochiziva, bhozi vakangoberekwa vari 5, saka 4 vachona ava vakaroorwa kumusha ikokoko. Munokuzivawo nenhamo yekumusha madzinodiwa, kana pari kutonzi pane paitodiwa rubatsiro runotoyatsodiwa chaizvo, nekuti uyu muduku wachona uyu akati pababa pavakapedza kuponda mai vakazodzika demo uyu ane muduku uyu, kumwe bedzi vakazopotsawo because pavaida kuti bhozi akakara rakatarisa pasi. Saka pakati vadzike demo rakazoda kurova nepasaidi peziso. Saka soro racho ritori pakatogara kuchipatara for almost 1.5 weeks. Saka pakangoma, munongoziva zvipatara zvezvekumusha, mishonga yachona kuita sei, apo mangari mwana anga achiyamwa. Saka kuti uchinje diet kuzonge uchinge zvakangotiomera. Saka tongotiwo kana paine vanenge vachikwanisa kuti vatibatsire vangatongotambanudze ruoko, tindotenda chaizvo. Tinotenda. So baba ndambonzwa pandachitaura nevamwe kuti vakatoradzikwa kuno. Honde yakazoitika ndeyekuti nekuoma kwezvinhu nokuti mhuri yavo yenge isina mari, mhuri yemurume. Saka yakatozokundikana kuti inge imirise kumusha. Saka mari yakazenge vanga vaisanganisa shoma, vakatozoshinga kuti sezvo ungwendere unongoziva kuti kana unenge wagarisa muno muSouth Africa makore ati wandei, vazokwanisa kuti vangoreza mari shoma kuti vakwanise kuti vaendese mbatya dzevafi kumusha. Awa tinotenda zvakanyanya. Asiwo chekupedzisira changade ngobvunzawo ukama hwemhuri mbiri idzi, ndofunga imi mwana ndewenyu, vakuwasha ndevenyu, ende uye mune vana vekuwasha. Makwanisa here kugadzirisana, kunyange pakadai tinotongoziva kuti kazhinji panotoita kunetsana nekuti matorerwa munhu nevakuwasha. Ukama hwenyu hwakanaka here, uye muri kutarisira kuti unoramba hwakanaka here zvichienda kumberi? Ipapa pakatiombei kutsanangura vanhu vezororo, nekuti mukatarisa firo dzachona dzaakaita body viewing yachona hatitedi munhu hanzi aurayiwe, asi maurayirwo achona kutongopwanya musoro. Saka isi tiri kuno kunyika yevatorwa tinombozama hedu kumbozvishingisa. Saka ndisingazozivi hangu kuti kazosvika kune vakuru, vamwe vabereki nana mukoma wachona vakuru ari kumusha ikokoko kuti vanozvitambira sei. Asi handifungi kuti zvinotambisika zvakanaka, nekuti kwakaroorwa hanzvadzi ndamboti muzukuru vakutongotiwo ukama hwacho hauzonyatsoona zvakanaka zvokuti vakutofungidzira kuti sezvo mwana unyangwa achinzi anga akaroorwa achigara nemurume wanga aine akazomponda vakutoti dai anga achitovigirwa hake kumusha kwamai, kumusha kwababa ake kwakasvarwa ikoko. Mhosva inova pamunhu ende mhosva inofanira kuripwa pachishona chedu, pachivanhu pedu, zvinhu zvinofanira kugadziriswa. Munamato wedu neshure yedu ndeyekuti zvinhu zvese zvifambe zvakanaka. Handidi kutora nguva yenyu yakareba nekuti rwendo rwakareba. Mashoko amungada kusiyira vanotera chirongwa chino, vanotera pano paZororo Pumlani nedzimwe hama dziri kure uko, vamungangoda kusiyira akamira sei? Ini nhangu chandoda kuti chikumbiro changu chikuru, rubatsiro rweZororo, rubatsiro rwepolisi ndaruona kukosha kwaro pakushaka kwomuzukuru wangu, nekuti ini ndine urwere hwandinahwo ndanga ndistorina mari, ende pekumukwasha kwacho nanga sitorina mari, ende hauna kutobatana. Mhuri yemuzukuru wangu kuno iduku duku,
asi nenyaya yekuti nyaya yezororo munhu anenge aine polisi. Saka ina ndinokumbirisa zvakanyanyisa kuti munhu wese wekuZimbabwe kuti veduwe ngaimbozvitorowo ngezvisina kukosha, asi rubatsiro rwezororo, rubatsiro rwepolisi ndaruona pamuzukuru wangu apa. Zororo inokuitira zvese, inokuitira zvese, mahara haidi kana chii chako, vanenge vachitokufonera vachikuupdata zvese. Saka ina ndinongoti semhuri yeZimbabwe iri munyika muno yekuzama kutsvaga upenyu, inoti munhu pese paari ipapo dai angatsvaka zororo riri padhuze ajoine zororo. Kare tichifirwa mumusha tichimbotsvaka zvimwe mamwe mapala aitinetsa mamapala, hanzi bhadharai mari pabhodha, obonzi pane bepa rashota bhadharai mari, asi kutanga mboswedera padhuze nezororo nichiviga munhu wezororo hapana vanokuitira zvese pachena. Saka ndozvanokukurudzira hangu izvozvo kuti aiwa zororo ndizvo mhuri yaMwari. Thank you so much sekuru. Mwari wakuchengetei, mufambiswe zvakanaka. Aiwa tinotenda. Ndinoitwa Evelyn Sibanda. Uyu atiri kunoradzika uyu anoitwa Tracy Mabwe, munin'ina wangu. Ndinogara kuEastern Cape, Queenstown. Patikanzwa chiitiko ichi takashamisika kuvhunduka nezvakasangana nemunin'ina wedu. Ndokutosimuka ndokutouya kuno kuKwaZulu Natal kumuzi mukuru tichifambira dambudziko irori. Nhasi ndopatiri kusumudzwa nemotikari yezororo Pureland Doves, sezvo munin'ina wedu aibhadhara zororo Pureland Doves. Saka nhasi tiri kusumuka naye takananga kunyika yeZimbabwe kuBwera, ndokwatiri kuenda donhi raMavangwe. Alright, ndichida kune vachazoona video ino, vangava vana, dzingava hama dzichazoona, dzimwe dzisingakwanisa kuzosvika kuradzikwa hama yenyu. Maybe muchidimbo pamakanzwa kuti chii chakaitika? Isu takanzwa kuti atemwa nababa vevana vake, murume wake anova ndiye murume wake. Usiku akarara akamutema akatoda kutofurira futi nekutema nevana. Kadika kandoka kakwara ziso, pesa pakaka muchipatara, asi we thank God akazobuda mazuva matatu adarika, ndopakabuda kupita Maritzburg Hospital kwaanga ari. Sinai. So vakashaikira wamba wangoshaika mumba imomo, havana kana kumaiswa kuchipatara? Vakaendeswa pachipatara chiri padhuze nepamba pavo ipapo, hospital muzi mukuru hospital iri padhuze nepavaigara ipapo, kungobira bedzi road, achisvika mbashaika. Akazoshaika mambakwedza. Ko iwo baba vaita chinhu ichi? Baba vakabva vatiza vanozvisungira kuseri kwehospital yacho yemomo muzi mukuru. Vakatozowanikwa zava kuma33 zuva iro rakashaika wedu munin'ina, vakatozvisungirira muti kuseri kwehospital. So even pavana hapana vakaona chiitiko chakagona kutsanangura kuti chii chakanga chaitika chakakonzera kuti baba vazosvika pakutora demo kwakutema mudzimai wavo? Mwana kuti azi takatobika sadza remanheru tikatodya zvakanaka tikaenda vanorara, akatozomuswa nenoizi yekadiki akakamwana kalast born ndokakenge kakuchema zvakapfurikidza. Saka hanzi pandakamuka kunodai kwakutonda baba wakabata kamwana kaike, vari kubuda mubhedhumu wakabata kamwana. Andobva wakakanda pasi kamwana kaike, kauchitanga uchidzingira mwana uda kuponda futi nemwana kane 14 years aka. Ndopakakabva kakwanisa kuvhura kawindo kadiki kembedroom imomo, ndobva atomuka nepawindo. Kasikana kamu kari pakati apa pakasikana kane 10 years kakwanisa kubuda nedhoo remukicheni vakatiza. Uya ndi 14 years abva buda nepawindo mvatiza kwakunomutsa next door ekuZimbabwe anogara pakananga nepavaigara. Ndaona panapa mai ndo vari kutakurwa kuenda kuZimbabwe. Baba vakatoradzikwa here, zvakamira sei? Baba vakaradzikwa muno munzvimbo yemuzi mukuru musi weMonday. Hama dzacho dzakati vakungomuradzikawo muno, havachamuendesi kumusha. Aiwa, tinoti nematambudziko. Tinokushuvira kuti mufambiswe zvakanaka kuti marasvika kuZimbabwe. Nesuwo tinotenda zororo Pureland Doves. Kona wese asati ajoina zororo Pureland Doves ngaajoine. Inotibatsira isusu kunyanya sisi maZimbabwe. Izvozvi munin'ina wedu pesa apa aiva akalapsa. Kwakuzotanga kuzobhadhara 2 months adarika, asati ane kana 3 months. Asi nenyaya kuti accident yakaitika, zororo rikwanisa kumutakura kumuendesa kumba. Zvotidai pasina kuti zororo yanga iripo iyi, dai zvose tisina kana pekutangira. Toda kutenda zororo Pureland Doves nebasa rari kubata munyika ino yeSouth Africa inotibatsira zvakanyanya, tinopa kutenda. Thank you so much. Handichatore nguva yenyu yakareba, but since maakupinda mumugwagwa mufambiswe munyasha. Tinotenda mukoma.